Kanjani hama dzangu kuri sei hama dzangu aiwa sekuru guku aribo braka chongo aribo hazvo zvezvi zvitoribo zvezvi zvakarongeka timu ndina bhuru wangu anofonera kumakiseni panapa achinditi sekuru ko hamuchandiudzi kuti makuita zvokurapa ndikati zvokurapa ndezvipi izvozvo kanzi tatoona gurupu renyu rakanzi sekuru kachongwe satavhunza handibhura kachongwe madhirama zvanzi ndiwo chaiyo torapa kuno goko chichi ndeda ine handisana ndamboita madhirei ini ndinofamba nevanhu vanorapa ndinowirirana navanhu vanorapa ana sekuru musindagore mazuva no rest nana mazuva sekuru Samson mazuva Samson ndo vanhu vandingatowirira navo kuti iwe ukatondibata ukati ndoda kurapiwa ndotokuendesa ikoko kwaunenge zvichienderana nedambudziko rako rodi ronaro ana madzibaba reji ndokwandikwanisa kuendesa saka manje kuna vanhu vari kungoti nekuti kachongo akangonza kuti kachongo anotsvaka mazita anenge achiipisa bhozi vanoziva kuti hamumbobvunzi kuti ndiye kachongo chaichai here iwe ukanzwa kuti munhu anzi sekuru kachongo anezvokurapa akabvunza kuti ndiye kachongo madhirama here right chero ukaona pakaisa profile picture rangu ka fona nhamba dzacho idzodzo dzitaure voice rangu harimbochinji chero ndamuka ndivete chero mukandifonera nguwai voice rasekuru goko harichinji voice rabhura kachongo harichinji tu imongoda kurapiwa pafoni sei svikai pamunhu wacho anorapa ka muone ruzveshuwa ndiye sekuru kachongo iwe unogoitirei zvokuti unosvika pang'anga wonzi right sekuru ndini mira sekuru wato ndiwataura nesekuru kachongwe ndini konzi sekuru kachongwe ati kana wasvika ndikudai ndione dambudziko rakati haiwa usaita izvozvo svika ukatosvika udaona sekuru kachongwe ona sekuru kachongwe usauti ava ndo sekuru kachongwe iwo vasiriwo vanhu mukurohwa mari nekuda kuyambuka kongomirira nguva kana zvichiramba mude kungomirira time kana wangonza uswe mari hauswe mari kana muchida kuyambuka motibata tokuudzai pekuyambukira chaipo chaipo kwete zvokuti mukangoona nhamba tarisai machanel ekuti unotoona munhu achitoripitira ndini kachongwe zveshuwa uye achitaura ndini sekuru musunda gore zveshuwa uye anyatsotaura ndini madzibaba vanhingiri Samson komongodireiko vanhu vamusingaona vasa musati mamboona achitaura tora nhamba dzechitibuda pamasocial media platform evanhu vaya vanoita mainterview hamusavana vanatichikacha vana DJ T1 vanoita mainterview nen'anga dzacho uchinyatsokuona kuti ndiye kachongwe zvishuwa yasi kwemogotorereko munhu amusati mamboona ukungoti magrupu munoona vanhu vanoita magrupu anogadzira magrupu achiposta zvinhu vanobhadhara vanhu vanenge vane magrupu ane vanhu vakawanda ungo chimwe achingoposta chinhu ichi chinhu chotoposta vanzi bhura kachongwe sekuru kachongwe sekuru aiwa kuna sekuru kachongwe muzimbabwe muno kachongwe 1 kachongwe inini ndini futi ndiri papa paZANU-PF pai padenga apa ndini kachongwe kacho ikako saka hakuna kamwe kachongwe kamuchaona futi kachinzi kachauya kachinzi kwai kune kachongwe aiwa hakuna ndakatoona musi unoyu kuno umwe arotoimba zemudhanzo arotozviti kajongwe ndikati aiwa ngaaite ari kuita but munofanira kuzipesa kuziva kuti uyu munhu ndiani hanzi andatombomuona mufana uyu ndongomunzwa achingonzi kune munhu anzi kajongwe ari kuimba zimudhanzo anoita kukurudzwa kunge kachongwe saka akabva atoto kakachongwe zvikadii musati makuenda kuna kachongwe haasi munhu haasi kachongwe haasi tetakangonyarara kati chiroti pamwe kuharare kwenyu kokoko zviri kufamba negwara but aiyo muri kurohwa mari nevanhu vasiriyo mukurohwa mari nevanhu vasiriyo vanhu angori hapana paunomboona hapana munhu anoita style yeumwe indinongokumbirira chete kuti aiwa pese ine hasi kuramba kuti murapiwe rapiwai but please musarapiwa nevanhu vasirivo nangai vanhu varivo chero munhu akatouya akatodii izvezvizvi totoziva kuti kana ndikati ndafa ininika titori nevana nditori nevanin'ina ndo vanokwanisa kutoti tingatoti mwana wangu anakatonzi Junior kachongwe kauti dzimwe munyazoziva kuti haiwa kachongwe ka akatofa saka ndingokumbira please musarohwa mari nevanhu ava please musarohwa mari kana zvaramba manzwa nokufamba ndikuzviziva matenderera matsvaga kurarama matsvaga kuyambutswa mazvaramba musazobirwa nezita rangu ndikuziva kuti mukutochema kuzotonosvika kuvanhu iwavo kunobirwa mari kuchema kurwadziwa nelife yame muchirarama munoyambuka tibatei panhamba dzedu chaidzo 0716305422 ndo nhamba dzabhura kachongwe kungoona madhirama angu mavhidhiyo angu dhedhi takasangana kupi ndo pamunoona nhamba dzangu kwete kumwe kwese kwamuri kuti nhamba dzamuri
dzamuri kuti request kana iri bad uone kuti nhamba ndidzani. Kungoti hedu dambudziko ratinaro ndekuti network hatikwanisi kutudza mazita kuti ndizita rani, but aiwa ndangokupai chenjedzo, ndotenda.